sikuimba kwe ZCC kapaka chizinda shaya pa umire tawuya tawuya kuchirongwa gospel arena ehe chirongwa chetino discussa chirongwa chetino taura zvine chekuita nemanamatiro zvine chekuita nekunamata right nasi uno mu studio ndinase kuri mumberume samazuva ose ndina zvakare Shay Faraich Namora wauya vakamirira Islam ndina zvakare madzibaba nzira wauya vakamirira wana madzibaba tinotenda nekuya kwamaita varume emmemuno bati kuya kwamaita kudai ndati regai nasi timbotarisa nauye kuti kuchiri nemaprofita here maprofita achiko here maprofits achiko here tine kuti pane nhau dzitinozwa vamwe vanoti vamwe kuti Kristo chaiwo anoti hakusina maprofits vamwe vanoti ariko ipo papetori panapa ndikabvunzwa inini ndikabvunzwa patapsi kuti kuchine maprofita here ndinoti ehe madzibaba nzira wanozviitawo muprofita and so regai ndizwe kuti zvakamira semaybe totanga namadzibaba nzira madzibaba nzira kuchine maprofita here mangwanani baba taps mangwanani watere vose we Diamond FM ya regai ndipindure mubvunzo iyoyo ndichiti ichokwadi waprofita variko aha sei ndichitaura shoko rekuti waprofita variko nekuda kwokuti tikatarisa panchinoita kuti paiwe nemubvunzo wekuti kuchine waprofita here inyaya yekuti tikatarisa munzvimbo dzatinenge tichirarama kune vamwe waprofita pakuchizouya vamwe wanozviti waprofita asi wasisiriji wasisiri waprofita kureva izvo kuti vamwe vanenge vachisanganisa chiwanhu nechiprofita kwakuchizouya waprofita vechokwadi chaiyo chaiyo varipo. Okay. Yes. Kuchine maprofita here. Hongu ariko. Aha. Zvakanaka. Ngati yendei kuna Shay Faraich Namora. Yes. Ndinokuchingamidzai Shay ndichiti kaziwai. Kaziwai. Babata. Babata. Yote ne. Ne vateri medu ya Diamond FM. Ini chandinoziva. Ichokuti vakanga vari vaprofita. Vaiva kuzvechokwadi vachitumwa mari dzakasiyana siyana kusvika pamuprofita nemutumwa wekupedzisira Muhammad sallallahu alaihi wasallam anondiye akamuprofita wekugumisira patingati pachiri seal of the prophets zvose zvavekwa mazuva ano izvi havasi vaprofita vamwari nekuti mukatarisa havana nhoroondo uye havana kwavanonzi vakatumwa kuti vanotendeutsa vanhu havana kwavanonzi vakatumwa kuti vanodzora rudzi asi kuti varingozviti vaprofita vekurapa nekungotaura zvematambudziko avanhu saka ini ndinoona sokuti havasi vaprofita vamwari asi kuti vanhu vari kushandiswa nemweya yakaipa atingati majinis kauti ngirozi dzasatan muprofita wacho aripo ibvai matisvitsira kuna hanzi makatumwa nani imimi ya isu takatumwa nezwi zvatinoita isu izwi ramwari nekuda kwokuti chinonzi chiprofita kana kuti anonzi muprofita izwi kureva izvo kwote iwe kana iwe uchinge uchinamata mumweya nemuzvokwadi chero iye Kristu akati ndiri kuenda kumusoro kudenga asi ndichabusira imweya mutsvene kuti akwanise kunge achifamba nemi nekuda kwokuti haugoni kubatsira munhu achikwanisa kunge iye achipona kana iwe uchinge usina mweya mutsvene vamwari kureva izvo kwote hakuna bofu rinotungamira rimwe bofu nekuda kwokuti bofu rikatungamira rimwe bofu ose anowira mugomba kureva izvo kuti mweya mutsvene vamwari ndoo unotipa vision ndoo unotipa voice ndoo unotiudza zvekare zvekuita nekuda kwokuti tikatarisa pane iwayaya mamuslima nyaya itoripo apa inyaya yekuita zvekuverenga so zvawanoita iwo zvekuverenga ndo zvinoenda kundoti iwo wacho wakwanisa kunge vachirasika nekuda kwokuti isu tiri kufamba nezwi mweya mutsvene ndo unoenda kundotidzidzisa kuti apo fambai makadai apo fambai makadai kwamuri kuenda imimi munosvika uyezve muchifamba nechiedza mweya mutsvene toda kumbotanga nekutarisa kuti chinonzi muprofiti chii ndofunga kuti nezvataurwa apa zvanzi hamuna kudaidzwa zvanzi hamuna kudaidzwa imimi mune koo here yamakapiwa imimi ya koro iripo koo yenyu makadaidzwa sei
Ya, kana tichinge takutaura nyaya yekoro kana kuti nyaya yekudaidzwa, iwe kana uchinge uchinamata, handitika. Mm-hmm. Nekuda kwekuti mweya mutsvene waMwari chandoziva, mweya mutsvene waMwari haugari pane tsvina. Mweya mutsvene waMwari haugari pakasviba. Mweya mutsvene waMwari iye Mwari anotowenga zvakaipa. Anotowenga mapasa akashata anenge achirarama ari mukati mevanhu. Saka kurewa izvo kwete, mweya mutsvene uripo pakati pedu. Makadaidzwa sei? Izwi rakadzika. Aha, raka uya sei inzwi. Izwiri raka to uya tichinge tiri mukati menzvimbo yerenje, tichinge tiri pakunamata. Hanzi, vachitaura vari kuti hamuna kudaidzwa koponesa vanhu kana kutendeutsa vanhu, munoti nazvo zvataurwa. Ndinoti manyepo nekuda kwekuti iwo havana kudaidzwa uyezve havana chakavanzika chavanokwanisa kunge vachiona. Ndopandataura ndichiti iwo mapofu, ndosaka ndataura kuti bofu rinotungamira rimwe bofu, ose anowira mugomba. Avelo izwaishe hazi muri mapofu nekuti hamuoni imimi ndomo maonero avo. Mhm. Asi nichandinoziva ndechokuti atisi mapofu ndaedza kuvatsanangurira kuti vose vaprofita vakatumwa naMwari pane ndudzi dzavainodzora mukurasika. Mhm. Noa watinoti nokuislamu akanga achidzora rudzi wakanga ruchirasika kuzvati kuna Mwari mumwe chete. Mm-hmm. Moses akauya nesame message. Even Jesus akauya nesame message. Kuna kuti Mwari vaituma vaprofita nevatumwa vavo kuti vazodzora ndudzi dzakasiyana siyana. Zvinei ndiri kuti vaprofita vedu ava vamazuva ano vanowanikwa mumarenje sezvavataura. Hatina mm-hmm. kumbonzwa akaona chiratidzo chekutumirwa ngozi chaichitaura naye sezvaiitwa vekare vaisarudzwa naMwari. Ko kana nhasi wakataura kuti ndaona chiratidzo zvingachibvuma sei zvaripo iwo vatori pavo tavazwa chitaura iwo havagoni kuchiona nekuda kwekuti havana maziso emweya. Saka anokwanisa kuzviona ndisu tine maziso emweya, avo iwo maziso enyama avanoona zvenyama. Zvakanaka madzibaba mataura zvakanaka, asi ini sekuziva kwangu ndine urombo nemi zvikuru kana muchiti muri kutumwa naMwari. Nokuti situation ya muri muri vanhu vaya vakango tarisana nenhumbu iri pamunhurume yavasingazivi chinozvarwa sei uye zveiri pai nokuti munhurume haana chibereko. Zvinhu zvamuri kuita izvi ndine urombo nazvo nokuti kumberi kwacho zvine mubvunzo. Nokuti Mwari vachituma vaprofita vavo vachituma muprofita wokupedzisira Prophet Muhammad sei imimi muchiti Muhammad ndiye muprofita wakuguma. Ehe. Mukatasa Jesu akuenda akataura akati I will send you the comforter who will be literate andika munhu asina kudzidza. Zvakanyorwa papi? Zvirimo mubhaibheri. Asina kudzidza. Zvirimo mubhaibheri mukuti anga ari literate. Aiwa isusu hatifariri pekuti zvirimo mubhaibheri. Wakawerenga. Tinofarira zvinhu zvekuti muratidze apa paitaura Jesu kuti comforter hairevera here kuti ndiri kukunzirai mweya mutsvene. Ya ndomatorera mungazviita asi munhu aizenge achiuya apa ndiye Muhammad muprofita wokupedzisira. Sei muchifunga kuti ndi Muhammad? Ko hakudaro kwakatouya umwe munhu here asiri Muhammad? Hakuna mwakazoya pakati paJesu naiye Muhammad, asi Muhammad ndiye akauya mashure maJesu. Ndinoti chinokupai chivimbo chekuti muti Muhammad ndiye waitaurwa chii? Ndizvo zvakatoitika izvozvo, hapana chivimbo asi ndizvo zvakatoitika. Chii chinokupai kuti muti ndiye? Ndiye nekuti ndiye akateera Jesu. Hapana munhu akazotaurwa nezvake apa. Baba atati hapana muprofita akazotaurwa zvakare nezvake. Wazi kuri kuya muprofita here? Ehe. Ndepapi pakanyorwa kuti Jesu akataura kuti ndiri kuti akanzi? Papi mubhaibheri? Inini handiite zvebhaibheri. Asi ndinozviziva nokuti ndoshandisa Kurani. Right. Ndivhurirei Kurani racho pere katara kuti Jesu akataura kuti Muhammad uri kuuya. Zvakara zviripo. Jesu anouya. Izvai baba kwasi. Regai tinoonesana. Ngativei tinotaura zvinhu zvedu. Kuti vateereri vedu. Right. Vave vaine zvavanodzidza. Ndizvozvo. Ehe. Mukatarisa language yemaprofita. Munomwanga ndivhira asi vachinorwa vakateerana handiti. Saka isipati chiti Muhammad ndiye muprofita wokupedzisira. Ichokwadi nekuti hapana mwe zvakare atinonzwa kuti akazotumwa kune rumwe rudzi. Kuti mukatasa Muhammad achitumwa kuvanhu vemuSaudi Arabia vakanga vari vasina chavanoziva nezvaMwari.
Saka ku Zimbabwe hakuna hakunawo kutumwa muprofita. Ah, muno mu Zimbabwe handina mbona muprofita kuti makara kunzwa nezvake. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Kuti vese vachimukatarisa vaprofita vanonzi vaprofita chavo vamwari. Mukatarisa upenyu hwavakararama. Waitoda kushinga. Kuti vakasangana nematambudziko akasiyana siyana kuti vainge vari kuyedzwa namwari. Vachiratidzwa zvakarese mufananidzo wechakanaka. Kuti uyu wandatuma uyu anogona kutambudzika asi ndichimira naye achiramba akamira pachomuchi. Saka muri kuti here kutambudzika ndokunoratidza kuti uri munhu waMwari. Hazvisiri zvandikutaura kuti kutambudzika sekwamunofungidzira here. Asi ndikureva kuti kusangana nekurwiswa iwo chitaura chimwe chekuti vanhu vazive nzira yakanaka yekunamata Mwari. Vanhu vokurwisa sekuramba kwavakangoita Jesu zvakare maIsraerites. Vaimuramba vakasvika pakumurwisa handiti ndizvozvo. Varimuita zvakasiyana siyana. Saka mukatasa vedu vaprofita vanhasi handisi kuona vachisangana nezvinhu zvakadaro zvine zvaisanganikwa nevakanga vakatumwa naMwari vasarudzwa zvakare kuti ava ndo vandasarudza kuti vaende kunoita basa rangu rekutendeutsa ndudziyo yaJakobho, ndudziyo yaIsraeri, ndudziyo yemaArabhu. Ko muno hatidi kutendeutswawo here? Tinoda asi nguva yatave yatiri kurarama nhasi nemutemo waMwari inguva yekuti taakumirira kudzoka kwaiye profeti Isa kuzogadziriswa zvose zvakatangadzi nguva yekupedzisira. Chii chapa kuti pamaprofita ese Isa azodzoka ndiye Jesu? Chii chapa kuti iye azodzoka kana imi makaramba kuti mwana waMwari? Anditika chicha papa kuti neline yemaprofesi kubva kuna Noah, kubva kuna Abraham sekutara kwamakaita alhamdulillah, kubva kwaari kwese kusvika kuna nani Muhammad, peace be unto salam peace be unto him. Anditika chiko Muhammad arudi kudzokawo? Ehe, mauya zvakanaka baba, mafunza mvunzo wakanaka. Ehe, amai zvakanaka. Ehe, unoona zvokuitika kuti zvokuti Isa akatosarudzwa iye naMwari kuti ndiye achazovepo pakudzoka. Zvokuti chero isu maMuslims tinotoziva kuti ndiye muprofita achadzoka panyika kuzopedza zvose zvekutambudza vanhu vapenyu nevakafa. Zvinhu zvatekumira nesuwo tinotobhiliva izvozvo. Profeti Isa will be back and Profeti Muhammad salallahu alaihi wasalam akatotaura kuti kana Isa adzoka mirei makadaro. Mataura zvekuti pamati Muhammad mati chii? Salallahu alaihi wasalam. Salallahu alaihi wasalam. Zvinoreva kuti may peace be upon him. Ndinoda kuti muzokoresa dai zviitawo. Salallahu alaihi wasalam. Ngatiitese slowly. Salallahu alaihi wasalam. Alaihi wasalam. Wasalam. Peace be upon him. Salallahu alaihi wasalam. Peace be upon him. Right. Pemuri kutaura nezvaIsa hamusi kuti walalai sala ai am salam muri kuzvita chete pana Muhammad muri right pa. Why chizvinoitika ipapo? Why muri kuisa peace kuna Muhammad ega musingaisi kuna Isa? Kati taura neva prophet Isa tinoti alaihi salam. Yeah, alaihi salam. Kati taura neva prophet Adam alaihi salam, prophet Noah alaihi salam. Andi munoona vanonosiyana nokuti avo vamwe vangu vari vanonzi mamessengers. A messenger and a prophet pane mutsauko uripo. Messenger munhu akatumwa kuzopropageta anditika nekuprofita zvinhu zviviri. Then prophet munhu anongoprofita chete asina propagation yaari kuita yekutendeutsa vanhu. Mirei makadaro, muchitanga kutaura imimi mati muprofita munhu akatumwa kuzotendeutsa vanhu. Ameno kana mandibata ava vari kwava kutaura ava vane madzibaba nzira nevamwe wavo mukati vanhu vari kungotaura matambudziko evanhu chete, vanhu vari kungoprofita chete but havana meseji yavakatumwa. Ameno, zvinonga zvakuta kunga zvakuya kupikisana nemasoko enyu pakutambudzikabatsire ipapo. Ndatini ava vanhu havana a call from heaven kubva kuna ivo Allah kana kuti Mwari pachavo kutumirwa ngirozi kuti endai munotuma nzira uyo kuti nzira ngaende anotendeutsa vanhu vekwaZimunya aina anotendeutsa vanhu vekwaChinamhora vari kurasika chaizvo.
zirangaye nda anotambura ari mukati mwano kwa chinamura aisiyo kuru ya vanani ndizvo here madzibaba nzira manyepo ayo wai ndichiti manyepo nekuda kwekuti iwo awanzwi mweya mutsvene uye zvepavari awana chinhu chinonzi mweya mutsvene wari kufamba nenyama wari kufamba nekuwerenga mabhuku wawerenga mabhuku ende pasina izwi rinouya wopavari richitaura saka iwo chavari kuita iwo wari kutenda kubhaibheri kuno Korani ravo ravanoita sei ravanoerenga vachitaura kuti zvechokwadi hakuna chinhu chinonzi vaprofita nekuda kwekuti iye mwari pachake akatotuma Jesu nemufananidzo wenyama. So zvadaro Jesu achinga chenda akati ndirikuenda sindi kukusirai mweya mutsvene kuti akwanise kunge achifamba nemi. Imimi zva Jesu makazvizwepi? Jesu Kristu isusu tinofamba nazvo kuburikidza nenhau ya mweya mutsvene. Ndati zva Jesu makazvizwepi imimi? Zva Jesu Kristu. Jesu munoti hamuerengi Bible. Uongo Bible atoerengi. I think ndichatanga kutaura programu pa programu muno ndakatombobvunzwa mubvunzo iyo Natali. Zvikanzi imimi sei muchizotaura zvaJesu kana kuti sei muchizotaura 10 commandments ndikapindura mubvunzo ndakapindura ndikati inini muna 99 I was a pastor prophet ndakatanga 93 ndopa ndakatanga chiprofita then 99 ndopa ndakabva ndaenda kuita chipastor ndichipastor chechindiri inirusape and then ndikabva ndazodzoka futi kupostori postori takazodzoka kuburikidza nenhau yematambudziko akanga atambudza mukati memusha akanga asiri kupera wakanga asiko here Jesu pamamuri pastor pandakanga ndiri pastor pandakanga ndiri pastor Jesu Kristu wakanga variko asi nyaya tinoita isusu tinoshanda nezvi chiri kuma apostori ameno ndibatsirei vakomana ndibatsirei chiri kuma apostori chamaka sia sekuru mumberi megadzirirai ndoda kuya kwamuri chiri kuma apostori chamaka tiza kupenda costal because you are a pastor muchibeliever muna Jesu ndakatanga ku apostori vandaenda ku chi pastor makatanga kuchi kuchi apostori ndo mandaka berekerwa right vandaenda ku chipastor vamaenda kuchipastor mushure mekunge ndanga ndine a friend yangu iyoyo ndoya ndaiti ndichienda kuchipostori ndichienda kupi ikoko kuchechi kwake kusvika azonditi aiwa zvakanaka kuti iwe ndikuendese kuchikoro ndakuendesa kuchikoro ndopa ndakaenda kundodzidza izvi zvebhaibheri ndadzidza zvebhaibheri so ndikaenda kundopastor church ndiri Marisabe ndapastor church ndiri Marisabe ndichipastor church ndiri Marisabe matambudziko ndopa akatanga kusimuka matambudziko emukati memusha akutanga kuti ataka ndopa takazotanga kubatsirwa nemapostori ndopa ndakabva ndazodzoka futi kupi kuchipostori uyezve ndadzoka kuchipostori mweya mutsvene wamwari ukadzoka pandiri saka wakatiza pamakaenda kupenda kosi handina chananga ndichaone so pandakadzoka kuchipostori mweya mutsvene wamwari ukadzoka ndikatanga kuona nanhasi uno ndichitobatsira vanhu vachiita sei vachipora saka kupostori kwakanakira kuti unenge uchioneswa pauri kuenda uchioneswa kwauri kubva ndosaka ndiri kutaura shoko rekuti bofu rinotungamira mamwe mapofu ose anowira pai anowira mugomba ndoda kwekuti hausi kuona kwauri kuenda hausi kuona kwauri kubva sekuru mumberume munoti kudi yaheyo yakora muntu toisiya kumateteguru chekutanga ndoda kuti nditende umidzimu nemasvikiro mhondoro pasi chigarero pekwa neropereka nekuda kwekuti chokwadi chacho chinonga chichindobude pachena kuti atitizi mubvuri ba tinenge tindori nawo petinonga tichifamba asi ndochizodzoka pakuti chiprofita aini zvingatotinetsani kuti chiprofita chimburi chinyi chinobvepi ndizve asi kuzichizowapo kunga uine chikaranga chemukati medzinza rako chinokudzidzisa nekukuonesa zvorovakuti mawirirana na she asi manje techizoende kuwirirana kumberi manje tobva tazvitora kuti she ano ayo raari kutaura namuhammad wauno nditeteguru kana tiri kuwirirana nditeteguru nekuda kwekuti chinodudzire kuti zviro zviende mberi kuoneswa kana chiprofita chakagumira kuna Muhammad ndizvere nhasi unongei tiri kuende kuchechi ngekuti chechi ndiyo yaitidzidzisa zvo nezviprofita zvaipanhu nekududzire kuti fambai zvakati gore rino kuri kuenzara ndizvere muchitaurwe nyaya dzenyu dzendinozozwa kutaudzana ana onini mugomba reshumba ndizvere zvakanga zviri zvenguva yacho saka raakududzirwa nhasi unowu kuti akubata wamunya asi chikaranga chedu isusu handi munya ba ngekuti zvinotitaurire kuenda kwedu nekugara kwedu nekutionese remangwana kuti mumusha mapinde mhandu mapinde ngozi
Saka gwaza kwangozi kunoku tofana kuti fambe ngenzira yekuti zviro zvite zvakadini zvite zvakanaka chakakosha kuti zvizoite mazita anowanda ruponeso runode kunga ruri pamunhu pakubatsiridzwa kuti dambudziko rangu remusoro rapora ndokududzire kuti ndochikaranga chingauya chiprofita inhaurwa yekuti munhu abatsirike saka kana paine maziso ekuona kududzire kuti chakanaka chidudzire pamunhu kuti ararame chandinoziva ngechekuti mudzimu ndiyo unodudzire kuti munhu azoise mazita anoisa asi chikuru chinonga chadudzire ipo papo hauprofiti hauiti chimwe chinhu usina mudzimu wedzinza rako ndinotenda right maonero ndakuzviita nemataurirwe azvanga zvichiita shee kuislam vanatsataura vakati maprofita ariko aya musanyeberwe amen handizivi iyo madzibabanzira nemamwe maprofesa ariko vachazotibatsira vati ivo hapana chimwe chiri kuitwa vari kushandisa majinzi vanoti majinzi ndiyo mweya amen munganyanyisa kumatsanangura kuti majinzi mweya inowanikwa mumakomo mumasango nemunzvimbo dzinowanika zvetina tina zvakudaro daro watinoti majinzi zvisikwa zvakasikwa nemoto namwari saka zvinogona kuti jini pamunhu wega wega pane jini jini imbozi yakaipa inogara yakateera munhu kusvikira musi werufu ngirozi iwoyoi ndiyo inoita kuti nyange munhu akafa chikada kumumutsa iyo ndinoyachiekta nezita rake nevhoisi rake nezvose zvake ijiniro saka muchinzwa kuti ningi ari kumuka chipoko ningi ari kudai aiwa munhu anenge afa anenge afa but jini ndorinozotora nzvimbo yemunhu uya rotanga kuita mabasa ese aiitwa nemunhu uya uya ndosaka muchizoranzi ningi ari kupfuka ningi ari kudai ningi ari kudai inhau yemadini waiyepo here pai ipapo paiitika izvozvo ehe munoziya sei ameno ndibatsire makambozviona makazviziya sei makazviona here regai ndipindirei aiti ipapo mubvunzi wenyu haona kuipa ndosaka ndakuudza kuti pane zvinhu zviri zvinochengeta munhu pane jini kuita ngozi chaiyo yamwari andiitika munozviona here zvinhu izvi zvinhu izvi hazvisi zvekuninga zvinotongoriko zvakangosikwa zvakadaro aiwa zvi kukana zvisiko munozviona here ziriko zvakasikwa unoona pakurarama kwevanhu kune yatinoti isusu invisible world kuita yatinoona isusu andiitika muinvisible world mune zvinoitika kauti yatingati underground world saka ipo paya paya tinofanira kuti panzwisisa kuti mwari vakasika zvinhu zvinoonekwa nezvisingaonekwi vakasika zvinhu zvinozivikanwa nezvisingazivikanwa asi zvese ivo muridzi wazvo vachizviziva saka chimwe nechimwe chine influence yacho mulife saka panzwisisei ipapapa nekuti mukatadza kupabatisisa zvakanaka muri kuona kuona fanika ndikutaura zvisinganzwisisiki tinongodzoka futi ipapo pakuti majini ndizveni Muhammad wawo no mupenyu anditi nhaurwa iripo ngeyekuti zvinhu zvaakanga adzidzisa kuti muzozviteera kutaura kuti munhu unowu wakafa saka tazoziva sei kuti jini rino raari kuteedzera rinoiri ngerakanaka here kana kuti ngerakashata ndekuda kwokuti zvinhu zvemuri kuteedzere zvinhu zvakaitwa noumwe munhu zvisiri zvinhu zvenyuba ko kana Muhammad aishandisawo majinzi zvakanaka regai ndikupindurei ameno regai ndikupindurei ipapa Muhammad achitumwa naallah taala kuti azotendesa rudzi rwemaarab wanga rwakanyanya kurasika akapiwa bhuku rinonzi Quran akapiwa pai aitaurirwa nechiprofita ko chiprofita ichocho ari chemuri kuramba nhasi ko kana ari majinzi chindipai ndipeze haasi majinzi haasi majinzi nekuti sekuru ndanzwa kuti anzi Muhammad wavo Muhammad ndiwedu tese naiko vana sekuruiaindipeze chiregai ndipeze nekuti ndakupai mukana mukataura even prophet Isa ndewedu tese even prophet Nuh ndewedu tese anditi ese vese vakatumwa vese ndevedu tose takadai tiri kurarama nhasi hamuzokwanisa kutiti Muhammad ndiwe mamuslims asi ndiwe vanhu vose nemarudzi avo nekusiyana kwavo saka ndaida kuonesai kuti sekutumwa kwakambotaa mamwe maprofita
namwari vomatumirwa kaita Muhammad mukatasa Isa pachake akatumwa nebhuku rinonzi Revelation kana kuti tingati injiyo New Testament ndandichika akaparidza makora akaparidzawo matatiwa Muhammad akauya akapiwa Quran raakakwanisa kupiwa pa 23 years zvikafamba zvakanaka saizvozvo saka panyaya yemajins iye ndiakanga achitotaura vanhu kuti inzwai kune chinhu chinonzi majins chakasikwa namwari inzwai kune chakada achionesa vanhu zvakavanzika nezvisina kuvanzika nokuti iye akanga akapiwa chakavanzika nemusiki right zvinondi upa mubvunzo wokuti how do you know kana uri kunamata mwari chaiye kuchechi kwaunoenda ikoko what if you are worshiping the devil what gives you assurance chii chinokupa kuti pauri kunamata uri kunamata mwari wazvokwadi chii chinokupa izvozvo nekuda kuti profeta ako iwewe ko kana profeta ako achinamata chimwe chinhu ozofuma mangwana ako echiti ngatinamatei icho akachizodza nekumberi kwacho kukwe outa anonga akachizodza how do you know amana pakaoma ipapapa ndo pane panonetsera kunamata ipapapa kuti unoziya sei ko paunonga uchinamata kuti baba uri muchechimo as long as you are under that roof urikunamata chinhu ichocho unoziya sei anyway pakanaka regai nditi pane dzinonguva ndivhurire mafoni handiti ka ndizwe iwo muteereri uri kwauri ikoko sununguka kundibata zvaikwe zvino unditaurirawo kuti nhau iri kutaurwa kuzi maprofetsi achiriko here ine chokwadi here kuti hakusisina kana kuti achiko rit ndine atofoni ari pano regai tinzwe kuti anoti kudii ehe dam yes halo halo chechi yaunoenda ine spiriti yayo sekuru vemberume zvavanoitewo zvine spiriti yayo izvekuzvanzveye majinzi zvakazoti isusu tenderwe kuti maprofita ariko iwo kana vachipedzera wavo vari kutaura vachiti ndevetupese kunyange mukaenda zvavano matoni tenderwe kuti babaani vakatuma nebajuani vakadzikira saka ivozoti pouri kunamata muyamusoni ndoko akatobudana napo namata uchienda tikaite zvinozotitora tisa vanhu vachipedza zvozvivangwara pokabvuma ipapo toguma ipapo ukatotedza kumashao togaitiwa muzimu wemusha mako ichakupera kana uri kuchechi mweya mutoni achakupera ende tesagona ari kuzoti zvandikuda zvakanaka kana zvandiko kotati chechi inonzinjo ine mweya mutoni ina ipapo hatikuti kutotora mhosva ya ndo pandabvunza paipa kuti unoziya sei waiyepo here avapo Right, ndinotenda chose baba, thank you so much. Waiyepo here? How do you know? Unoziya sei kuti ndizvo? Maza nerimwe zuva pamwe mukuguma tichazoti taakubvunzwa. Nokuti sekuru mumberume, according to sekuru mumberume, ndaakushandisa empirical evidence. According to sekuru mumberume, wari kuti zvinhu zvenyu ngezvekuverenga. Zvinhu zvacho zvakatonyorwawo nevamwe vanhu. Ko kana musoro kuguma. Zvikazi maitenda kuna ani kuna Jesu muchinamata Jesu atizi izvo ina ndiziyo ndongobvunzwa ko kana iwo zvikazi ndakatuma Muhammad makasiya varume ava anditika Islam makadii kutedza Islam kana kuti veislam vacharumbirirwa vachatakwa kuzi hei Alhamdulillah kuti sei ipa apa. Ah. Eona baba. Asina kuziya. Sekuru mamberume nengoma yawo chiku. Come on, ukaenda. Kana kuti sekuru mamberume ah ndowano vaiita chido chamwari. Muriona nyacho. Wana sekuru mamberume. Kuzipinai nengoma yenyu muchiridza ngoma nembira. Kidinkidi. Ndinde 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 vachipinda mushe wamwari atizi regai ndibozwa ari panapa Diamond FM hello majina story mushe ndiraiti kuri sei kuri bho hako riri sei basa no basa rakanaka tiri kundoritekaidza tichidaro ndapazwa ndinoda kunge kuti shore yana shema Muhammad wanda arandika pamwe kuti hamuna mati munhu yako nganhaka dai kuchiwana ukwati kumumbere mundoko wakudzoka ndozokofu nemaprofita yedu aya kana musina tizivo yekuti zvakatanga sei zvaakureva kuti makagara wandi makagare nhapo kubva kapamwe kuna ana baba enyu pamwe madhiteteguru enyu ndozi zvinhu zvinoreve munongedzoka munhu unoroteswa
kana uchitaura nengero dzandidika zvinhu zvinotsanangurika kana pakungoti zvakatanga sei unofanira kunge uine chokwadi kunatangira azvo kwete kuti ah nozve mushandiswa nehari dzakazodai kana kuti chee Muhammad ndiyega kuwana mozi ndiye musi kuatedzera muchitedzera chee Muhammad ko ichi jesu kristu acho muri gagekwa nabata pase dzavo musikabati chee Muhammad handi muri kumbaona kakugare nhaso pezvimwe zvinhu zvounonge watofarira wotiedza izvozvo onkozi ko iri yokuna wakadanwa namwari tingatadza kudzidzisa but wari ko Lion Judas from Kaufman pindurwai muripo pindura muteereri eh isu hatina mate Muhammad asi tinoona mata kuna mwari mumwe chete akasika denga nenyika izvose zviripo nevaprofita vacho vaakatuma ivavo vaitaura nawe kunamatwa kwamwari chete vose vaprofita vakaita sana Moses vana Noa vana Abraham tinova respect astereki kuislam inini ati munhu wese iri washee Muhammad isu tiriae kwamwari kwese kwashee Muhammad wenu inini naMuhammad wenu pachenyu zvina matirei Muhammad wenu ndi munogirirwa kuna Muhammad wende ndiri kurasana nemupopa muteereri hamuna kutidzwisisa zvakanaka pandataura ndati Muhammad mutumwa wedu tose Isa kauti Jesu mutumwa wedu tose zvakare Moses mutumwa wedu zvakare tose kauti vaprofita vese vakambotumwa namwari ndati ndevedu tose saka ndinokumbira kuti muyatsondibatisisa muteereri wedu zvitoriko asi totadza kuzvigamuchira sekudarika kwakaita ishe Jesu Kristu wamwazvitadza kuteera achiti hakuna zvakadaro zviriko garai maziva kuti zviriko asi tingatadza kuzvigamuchira nokuti tine mabhelifu edu ekuti nhingi wakazodarika hakuchawini nhingi kana wakatozodarika wachomboti hakuchazowini nhingi ndofunga ndagumira ipopo mari yangu yapera mufoni bai bai tinotenda thank you so much tinotenda chose ipfungwa dzako womuteereri handitika ndakaiti zwe kuti tikaona futi vamwe vairi vatatu here then topfuurira mberi ndiri kufara kuona Dr. Brian Makwenze yes Diamond FM hello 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 baba eh musha zvakadini ndiani mukufana muripi ndiri yana dzichiita kudana mvura alloy right famba naro baba kafita ini maoni yandiri nyaya yechiprofita ikai munhu ana bate michechi kwaanobva kuna mata because ndikada kuti ini ndogonorarama nechine mudzimu ndikada kuchechi zvondifambira ndienda kwaazi aazi Muhammad amadamino zvataura izvo ana Muhammad aya akandiwo mapofu arikutongamira mapofu sei uchidaro zvavo zvaro madhuwe ana mata achoka bata musaiti chii chaukaona ikoko iwewe waripo kuti wazvipindure nhasi ndakatanga kuona dhuwe ndane 3 vasande ndichiteera chirongwa chenyini unoti mawe dhuwe yacho anopindura chechiya hakuna mapofu arikutungamira mapofu ameno waripo ndinotenda muteereri wataura ako maonero ako iwo wataura kuti wakanga unzwa pastudio tichitaura zvino ini ndinechikumbirisa munhu wamwari kuti unzwisise kunamata kweislam ukauya pamoski wakasununguka kupinda uchiona kuti tinonamata sei uyezve tinotaura tichiti kudii zvakangofana nesuwo tinogona kusvikawo pamunenge muchinamata takasununguka nekuti islam ireligion yerunyararo kana kuti religion of peace saka iwo uri kutaura kuti wakaita zvokunzwa tichitaura pazvirongwa zvakadarika saka inini kuti uve nechokwadi cheislam ndinokuinvaita kuti usvike pamoski iri padyo newe ndinoda kuna Jehovha ndiri mukristu kana isu futi tinotenda futi kuna Jehovha nesuwo saka tiri kukuinvaita But why you should against me? Could have been Muhammad, Chinchi, no matter that I buy it on Madame Say last time. That is no matter that I have a man on Sarah Arabia. Ndatenda hangu muteereri kutaura zvinhu zvakanaka tinoonamata takatarisa kukibla asi hazviro tinonamata object iri kukibla ikoko asi idirection chete of worship hatina kuti ndiko kuna mwari chete handivo asi kuti hazvina kuipa zvakare chero mwoyo wako wakazvipira kuna mwari nguva iyo zvinongofamba zvakanaka ndatenda hangu muteereri nekutaura kwako asi ndaachikumbirisa munhu wamwari kuti dai wangu akasununguka
waimbosvika pamusiki research shanu umboona manamutira vanhu kuti zvine zvichitika ipapo unongochitodzidza zvinhu zvakawanda wanda hakuna chiprofita uko isu kuti Islam atite zvechiprofita isu tinoita zvokunamata kuna akuta avatete kunamata kuna Mwari mune munhu achichema zvichemo zvake nekutinoita atinoti madhua dhua munamato waunoita iwe uchipa zvichemo zvako nezvikumbiro zvako kuna Mwari nemutauro wako tinofunga gone kutaura Arabic unotaura nemutauro wako iwe kuti uburitse zvemumwe mako kuna Mwari madhua ma atoti madhua ini mune muchiti munamato muteuro aiwa isi muteuro munamato muteuro munoiziva here muteuro ndiiziva hayana madzibaba ndiiziva Yala madzibaba. Alright, the guide report la wokupetsira tidzoke zve tidzoke kuti tinopfurira mberi tichiti eh Diamond FM hello. Hello, ndakusiya banga. Ndamuka kuti mamukawo. Eh, ndinomaitsina mhora. It's not enough. Ndakubom. Ndi baba here ari kuno. Aiwa. Avachina mhora ata. Ndaito fundwa kudanti ana ndofu. Bho mwana wese. Ndosoda sine mwedu. Vasitaura zvinhu zvakadare zvezvo vane makore manganiko baba ivo vachina mhora moka unenge uchiti zvakati hakuna zvakati hakuna isusu takasangana nenhamo ndakutoziva kuti mwari ariko maprofita ariko baba atatu vaingepo here kana vasati vakabanga senhamo haikona kunyepera vanhu maita basa maichinomora mataura pfungwa dzenyu asi hakusi kuti vanhu variku Islam havana nhamo yavakaona tinotoriwo nenhamo dzatakaona tikaendawo ikoko tikanopfunyuka nekuita minamato semaendera amakaita kwamakaita amaichinomora ndanzwa muchibvunza age yachinomora ndine 76 years amai ndiwo makore angu ehe ndakazvarwa 26 July 1947 ehe saka nhamo dzandakaona amai pamwe dzakatowanda kudarika dzambakaona imini nokuti inini ndakaona nhamo dzakawandisa asi nekuzoziva kuti ndofanira kunamata marumwe chete ina handina kuti vanhu tendekai muye kuislam ndati muno mundirudzisa kuhonaku hweislam kunoku kwandauya kustudia handina kuuya kuzokutendeutsai vadiwa vateereri ndauya kuzoonesa hunaku hweislamu chete chete ndoo wandauya kuzotaura handina kuuya kuzonyomba zvimwe zvitendero nekuti zvitendero zvose ndezvamwari asi ndauya kuno kuzotaurawo hukuru hweislamu maichinomora ini nanguka nhandi kutofunga kuti muri mwana mudiki ndekuti nhamo dzakasayana dzakainga sana kakuti maprofita hakuna hamuna kundii ndekuti enosasina kana ivo vanoti nyanga ivava vana madzibaba nzira inovasipo tinode tisiaaikasemune zvamo ini ndinotozvitenda ndototenda mweya mutsvene ende nditori mupostori kubva ndichibarwa ndakangokurirawo muchipostori sezvamakangoita zvemuriwo imi makangokurirawo muchimuslim asi ngatiregeze kuzoshora kuti takatachi zvakanaka ndinotenda muteereri wedu maichinomora ina handina chitendero chandanga ndichishora kuya kwandaita mustudio ndanga ndichiuyawo kuzotaura unako hweislam zvakanaka ndodada kuti munhu wamwari Dr. Marwenze munhu akadzidza bhaibheri baba ukaona wakunzi wa dokta baba rebhaibheri mutare unonge warowa soko baba waenda ndo zvakaita murume ari apapa rit wamarwenze toda kuti mutibatsirewo baba chinamora handitika vataura vakati Jesu akasiya ataura akati ndinokusiyirai ndine munhu ari kuuya kumashure kwangu achava munyaradzi vakati iye munhu iyeye ndiye wekutanga nekuguma achava wekuguma hakuzoona mumwe munhu achauya hakuzorina zvechimwe chiprofita chichauya munhu aitaurwa ipapo vakati ndi Muhammad
peace be unto him. I mean, no, mono tiku ini ne masoko awa. Washina mora tisa tenda mberi, mataora nda ita ndizo yele, se mataora. Muhammad is the last prophet, the seal of the prophet. Muka ataora kuti Jesu, paka ataora kuti jinoku sire ime ya mtu ene. Kuchawia and the comforter. The comforter ka, mnyaradzi. Airiwa. Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad, peace be unto him. Muno tukudi Dr. Magwenzi, simunu wakaita Bible. Che kutangare gainditi pamsoro ibatapsi ni watirevesi we Diamond FM. Ndauda kutiti batisise manzu wa ndichataura. Tichibudisa fungwa zani za Mwari kwete fungwa dziritsika dzevanhu dzatinogona kuenda padziri. Ndafara kwazvo kuti vakota Bible iro ratinotenda mariri riri shoko raMwari. Asi chinozondirwadza ndechekuti vatadza kududzira pazonzi Muhammad, nekuti tikaviringa kana ivo vari kuti Muhammad wauya akanzi ndi comforter. Hapana pazvakanyorwa in black and white kuzi ndi Muhammad. Amini kana muri kupanzwa number 1. Zvoreva kuti I can also claim kuti it's Dr. Marwenze the comforter because there is no evidence provided pana urwa iyoyo. Amini kana muri kupanzwisisa. Makaita law here. Handina hangu kuita law. Yeah, because we can place anyone on that part. Nekuti inini mvunzo wangu wakubva kuti can he give us proof? Yekuti that was Muhammad, which was specifically said of. Muhammad, peace be unto him. Munati kudi she. Bo pandaka ngomira ipapo. Anzi, what gives? Do you have evidence? Kuti ndiye aitaurwa Muhammad. Paka zinchakupa comforter. Koka na paka toyo mwe comforter, all right? Ku Saudi Arabia kwacho. Asi akasangari Muhammad. Munati kudi nazvo. Right, chantino ziva ende kuti South Arabia. Ana unga chingomira South Arabia chete. Asi yanga kuto chaura shoko kuti ndende pasi rose. Anzi Jesu paakataura kuti ndichakupa comforter hapana kuswa zita remunhu. But akatarisa. Akataura kuti aninga ari illiterate. Anditi achiuya kuzodzora rudzi. Ndizvo here? Asi Bible inotaura kuti anonga ari illiterate. Unonga asina Muhammad akanga asina kuti. Unonga asingagoni kuverenga kana kunyora. Izvozvo handizvo zvakambonyorwa baba Tapsi. Ndopandataura kuti mapa munoti zvirimo zviri papi Bible? Ya kuti zvauna asina kuenda sport asi zvirimo Bible. Right. Bible zviri papi shamani? Andika murikuona baba Tapsi dambudziko ratiri kuita pano. Yes. Nderekuti tiri kufungira chachi poko round dunge mutunge ndo iri kudini iri kuitika hama dzangu ngatidzidzei kutya Mwari imi muna here verse yacho mirai baba Tapsi mirai because I should respond andika pane zvinhu zvataurika izvi tirakuti baba Tapsi mabhesi munoziya kuti handina problem nawo ndogona kukunyararidza iyi alright ndati ndirikuda evidence handiti ndiratidze evidence Jesu payapaya ndinokusira imwe ya comforter bavurei muri kumirirei munhu waMwari bavurei vurai munhu waMwari one zvinoita imi muri kusiya ava veislamu vachiti zvakanyorwa ndoti vurai pakanyorwa pacho musatye baba Tapsi ndirikuya ndichivhura ndika but ndoda kuti tibatsire vateereri hatidi kurasana bhozi izvi ndo zvaiita kuti vanhu vazhinji vadini varaswe bhozi ndovhura mavhesi andika ndavhura haisiri problem. People are reading my verses always andika but we need to correct the information inenge ichibuda mune correcta sei musina kubavhura izve baba Tapsi because ka patiri kuvhura tiri kuniramba tichitora nguva muri kunzwa musharukwa uyo ari kutaura zvaari kutaura izvi haana kana evidence ndo patiri kutaura kuti baba Tapsi onai ndoda kuti munzwisise nevateereri veDiamond FM munogona kutora mufundisi Marwenzo ototi ndini comforter aitaurwa tinogona kutora umweni munhu ototi ndini chii comforter waitaurwa maona kuti this point vatotadza kana kupa anza zvorewa izvo kuti manyepo muri kupanzwisa because zviri mushoko raMwari zviri mushoko raMwari hazvichinji nekuti aitaurwa akanga ari mweya mutsvene aitaurwa nezvake muri kupanzwa the comforter iyoyo saka hatitori object yekutora munhu tobva tamisa ipapo number 2 pane nyaya yavamboda kutaura nezvayo yedirection nhau yedirection ainei the moment yamaa kutotarisa kuti tiri kutarisa kumeka
ikoko kuri kutaurwa ikoko zvorewa kuti you are now taking Mwari muchimisa panzvimbo isiri iyoyo nekuti zvinhu izvi takanatsa kuzvipatsanura takazvitsanangura kuti patiri Mwari havanei nekuti wakananga direction ipi asi nyaya iripo ndeyekunamata Mwari mumweya nemuzvokwadi mukati mekonvenendi yeOld Testament yakanga ine vana veIsraeri chete chete ndo yakanga ine direction but when you come to the New Testament zvandogara nichikomedzesa kuti isu tiri vesungano idzva yaitwa naKristu Jesu pamuchinjiko haina madirection kana nembozo dzese dzimweni dzinozotaurwa idzi right imibanzwisa maprofets achikweri yes the prophets are there My prophets are people. We still have a functional gifts of the prophets. And Ephesians chapter 4. Mazoda yiko vura vesi andika. But maramba kundivurira vesi. Baba Tabsi inonatsa kubudisa pachena kereke ya Jesu Kristu maitire ayakaita murikunatsa panzwisa iri kuti kutanga kune vaapostora kouyazve vaprofita iwao murikunatsa panzwisa tenda kuita vadzidzisi murikupanzwa tichenda so naurwa iripoka ndekuti Baba Tabsi nevatereve Diamond FM taneta nekunyeperwa ndofunga pana mai vataura wakati takadziona nhamo dzese idzi and we don't want waste nhamo dzekuti tinyeperwe nevanhu inini prefer kutika hama dzangu ka kana tisina chatinoziya pamusoro pamwari wakarurama ngati siye tongoti apa handisi kupaziya inini ndicharamba ndakamirira mwari iyeye nekuti chokwadi maprofita ariko kana munhu usina kubare munhu wamwari mira kadaro usati hako munhu wamwari ndakatarisana nemi yes doctor yes muri mukristo makambo kuinda reku islam mukambo pindamo mukana mata murimo no andina kumbobvira ndanamata ne ku islam asi I have interacted ne vanhu ve islam I have also interacted ne vanhu ve chiwanu right andikagokupona chii chakaita kuti musarudze kuva mukristo Chandaka yita kuti ndisarudze kuva mukristu inauye kuti ndakadzidziswa shoko. Haizi nau here yekubarwa. Ameno, ndibatsirei. Haizi nau here yekubarwa munhu uri mukristu. Ukaenda nhasuno ku Saudi Arabia. Kunova Islam. Ukasvika ikoko today. Woda kuataura nezvechikristu. Vanita nharo sedziri kuita murume. Alhamdulillah. Yes, vanoita nharo sedziri kuita murume uri. Ndoda kuti tipabatsirike ipapo kubva nhasi kuenda mberi. Kuti zvatakatenda haizi nau here yekubarwa tichiudzwa izvozvo. Nyange ukazozwa chimwe chinhu chikauya chinowani, unochiramba nokuda kwekuti zvawakanzwa izvozvo ndozvounoramba uchifamba nazvo. Correction Baba Taps, amuna chamunondiudza pamusoro pezvechiwanu. Andika. Ndati wakambopira mudzimu here? Makambopira mudzimu here pemwe Baba Taps? Yes. Allow me kuti ndingotaure zvandinoda andika. Ndoba ndikutaura kuti amuna chamunondiudza pamusoro pechiwanu. Ndizvoka. Takabarirwa tiri mazviri. Tikapumhuka kubudikidza kweevhangeri yaKristu Jesu iri yechokwadi. Makapira mudzimu here? Makapumhuka. Takatopumhuka kutobuda chii? Ipo mumazviri. Ngekuti zvekuti matare akamira sei, zvekuti jira iri rinoshandei nekudini zvese. Hamuna chamunonditaurira Batabs. Because I'm an African. Islam? Islam ka? Yes. Ndiri kutaura kutika. Isusu, I have interacted with these guys. Asa, muna kumboi nyasa kuipinda mkachima. Aisiri nyaya kutu wanata kupinda. Mulenge mchito zizi sana mchidini. Because I have faced many of them. Andika, ndofunga ndaka kuzai. I was staying in Cape Town for 6 years. Disoka. That community in Cape Town, kwa ndai gara inini. It's mostly Islam. Murikupanzwa vana vangu vanoenda kuzvikoro ikoko vachinteracta nevanhu ivavo murikunatsopanzwisa Batapsi they speak Afrikaans andika ne Arabic iyoyo tichidini
Saka you'd find kuti ah munogonenyu kuda kuti victimize, but I know what I'm saying. These guys abana ari ku victimize munhu. Ah, yeah, ndaona kuti the angle ya mambo kuya nayo. Izozvi ndi I tell you. Varume ava they mix the two, murikuzwa. Vanda kutora part of Christianity, votora futi part of chi African religion tradition. Those are vanoita varuma. Doctor. Right. Simile makada. Chimoni pandipo kufundura doctor ipa. Right. Ati tiriktoresu Islam, ni Christianity, tozvisa together ndito. Doctor, do you know, Islam and Christianity originate from the same man, anditika, Abraham. No. Mira ndipedze zvo kusati nosanda. That is a lie. Mira kandipedze unoti lie kudii. This is on record, because ndoda kuonesa kuti Abraham akavhara mwana wake nhaka, ainzi Ishmael, inowo ndo descendant ya Muhammad, anditi. Then Isaac mwana wa Sara anditi ndo kuna na Jesu ndizvoka saka chese tiri vanhu vamwe chete. Right, batai makadaro, batai makadaro. Sekuru mumberume munoti chine nhaka iri kutaurwa ikuzi ngezve mudzinza ngezve mumba macho imomo zvinhu zvinoti netsa pamwe pacho mamozi nemana atitaurira isusu kuti muZimbabwe munomu kana kuti muAfrica munomu hakuna kana muprofita umwe wakambotumwa. Saka isusu tiri kuzviteerera iko zvizvedu tichiregere kuteere zvedu zvekuti pari pamusha baba ari pamusha kana muchide nyama yemombe munotaure kuna baba yenyu kuti baba tiri kudawo nyama yemombe kuti mubate mudangamu baba ndo anokupe mvumo yekuti torai mombe yemurai muone kudya. Saka nhasi unoyu imimi zvenyu zvemuchada muchapuwe mvumo nani muchisiye zvenyu zvinokupai bara nekuti murarame panguva iyoyo. Tinotenda. Right. Thank you so much nekunga makateerera chirongwa Gospel Arena. Tatichitaura kuti maprofita achiko here zva spaka spaka tumwe tunhu twakawanda. Anyway, tinozvitenda izvozvo. Ngatizosangana sondo rinouya. Isusu panapa hatisi kukumanikidza kuti munhu tenda izvi. Kwete, tenda zvawakatenda izvozvo, ramba wakadaro, but imbozwa zviri kutaura vamwe nezvavanotenda. Kuti chuu, sandinyole, macholaston.